Ini ndinoreurura kuuraya munin'ina wemurume wangu kwandakaita. Murume wangu anoshandira kune imwe nzvimbo, handingaitaura hangu. Isu tichigarawo kune imwe nzvimbo. Anouya papera mavhiki 2. Rimwe zuva ndakasangana nemukomana wangu wandaidanana naye makore 2 adarika. Tikaenda kumba kwake, takatonozorora hedu pamubhedha. Ndakangonzwa munhu achisunda dhoo achipinda mukati. Akashamisika mukomana uya nenzira yatakatarisana nayo. Akabvunza kuti munozivana here? Hapana akapindura. Bamunini vakabuda panze, neni ndikatevera. Ko ndaizivei kuti vanozivana? Ndakangosiya mukomana uya akashama muromo kuratidza kupererwa. Bamunini vachipinda ndichipindawo. Ndakazama kuvatsanangurira kuti takadzidza tose. Vakabvunza kuti saka motsvakei kumba kwake, mobva magara pamubhedha muchiratidza kuti maneta. Ndakabva ndaona kuti apa ndaigochera pautsi. Musha watoparara apa. Bamunini ndakazovapa $50. Murume uya akapawo bamunini $300. Asi vakavimbiswa futi $100 pawiki. Then bamunini vakandipa 3 weeks kuti ndiudze mukoma wavo, else vaizotaura. Saka chikomba changu chakazondipa umwe mushonga wainge wakaita powder uri weyellow. Umwe wacho akangoti uyu mubva maropa, unosanganisa neweyellow. Ndakaitawo sekudaro ndikadira mudoro rabamunini vakanwa. Bamunini vakazorwara zvaisiririsa ndokubva vatoshaya. Ndinorwadziwa nevana vakasiyiwa nabamunini. Dambudziko anogara kuya kuhope dzangu nedzemurume achichema zvikuru. Saka hope dziri kurotwa nemurume dzave kundipinza bhizi. Handidi kuti afambe nekuti ndinotya kubatwa. Muarea matiri mune maprofita anoona, but ndakanyepera murume wangu kuti muprofita iyeye ane mbiri yekunyenga vakadzi vevanhu. Chikomba changu chakandibloka paFacebook. Handina kana communication naye. Zvaari kuronga panhau iyi handizivi. I feel kuti I can't suffer alone, yet ariye akandipa mushonga wacho. Nekuti achindipa mushonga iyi akandinyepera akati ndewe kuti bamunini vadzikami vasazotaure, asi ndaisaziva kuti kwaiva kutofa kwavo. Ndinomboda kureurura but hazvisi nyore. Kotaura kuti ndini ndakauraya. Ko kana ndikabatwa ndikarohwa, solution yangu ndafunga hangu kuti ndichengete vana vabamunini. Sezvo ini ndiine basa rakanaka, maybe denga rinozoonawo. Please ndibatsirewo hama dzangu nemazano. Izvi zvakatoitika vedu wee, hapaisina kana reverse up. Chindibatsireiwo kuti ndokwanisawo kurarama sei zvakanaka ndienderere mberi neupenyu hwangu.